Namira pamberi pedera mambo MUTASA. Namira pamberi pedera mambo MUTASA. Yes, zviro zvechokwadi. Namira pamberi zvechokwadi. Mashabatwa nemhosva. Walarimbatsirwa. Pamusoro ichanamiri ndawadari wedu. Ini ndinoitwawo Innocent Tore. Ndauyawo nehodiri yeKwaTore. Tine nyaya neyopamusaidzwa newakwasha wedu. Musi wa7 May akarasikirwa nehanzvadzi yangu kuburikidza netsaona yebhazi. Zvanga zvisinei hazvo neyeVakwasha. Ndakafonerwa kumatenzi usiku ndikati hanzvadzi yedu pane zviriitika dai wambozwawo. Ndakati ndichida kuti ndifonere mai zviro zvaitika zvandiremera. Ndakamboedza kudombodzeka ndikati asi ndandiwafonere. Ndakazwa kuti musikana akaenda kuBotswana ndokumbirwa tiende kumba kwemusikana tomuone because paari kugara ndichadini handichapazivi. Asi chakaita kuti abve kuchekutanga ndibva ndaita ndifamba. Anga akawaka musha wake wanga wasikurira nemurume kusvika pekuti wanga adzingwa pamba paya achikobatana matemo evhiri kusvika atama vaenda kugara kuZimunya. Saka ini ndakasvika 2 months akugara handipazi chindiperekedzei ndiende kuona kumba pemundo wataenda kumba kuya tasvika tikaona vana varipo. Mwana anga tiri kumukuru wachiform 4 anga mwana mukuru wavo. Tobva tataura chii chaitika kasi andamufune wasizazichi mama haana kukwara takangoti aurepo zvapera. Takabva saizvozvo batafonera wanga wachitifonera takachikambisana mapepa takafambisa mapepa zvakanaka. Following games or 8 takasvika kumba tikatomuka tikati audii tagara kuma 1 mukwasha wedu mumwe wacho mukuru akasvika kwanoswa 8 kata tauya chi tauya tauya nemusumo kuti mwanenyu wadini wakashaika. Alright, tavizwa mwana nemusumo pane here hwani wenyu wamboendawo kwakaita tsaona kuti muzive kuti muri kusuma nezvake ndiye ko mukati mapedza kuti suma tikatambira musumo wenyu pobva pasvika mwana achiti handisini banda kadini ndiri mupenzi. Zvekuti suma chimbodini chimirai takaita saizvozvo. Atapedza takakomana mukono vanhu they are not committed. Hanzvadzi yedu wanga kwaiwa ishua hanzvadzi dakarohwa but they are not committed. Zvakadii isusu tidini tifambire nyaya dzehama yedu tidini tipedza. Takaisa zvekuti tikatora hama yedu mugweru kwaya Mutare tikabva tikaenda kumba kwavo kwawanga wakawaka musha wavo takabva vari 2 tikapfuura tikauya tikavega hama yedu kumusha tikati munhu anga ari kudzimba ari mupenyu uku timuige ikoko futi tadini taita zvakashata takati nehama yedu toige kumusha tauya kumusha nehama yedu takamugamusa Saturday handiti Saturday tichingopedza kuti hama yedu mukwasha wedu murume hanzvadzi yangu haana kumira. In fact wese wakarwa hanzvadzi dzangu wari 2 ndimukomana nemunini wakarwa hanzvadzi dzangu wese wakarwa futi sisine munini handiti kani yobva pakaigwa munhu mukwasha wangu hatina kutomboona pese karufu pesa aenda pakangoigwa munhu bvaenda. Sunday makuseni tazopedza tagowa nhumbi. In fact Saturday patakapedza takapenda korongedza zvinhu kwairoja tikati tikakotora zvinhu tirise mumba make mutozvivharira pai mumba zvese midziyo yewana yese vatataisa mumba vatatora hembe dzake kutaiva tadziparadza mumba. Uyu mukwasha wedu chaichai murume hanzvadzi yangu hatina kuona nguva yatakaona takatora tese kana kungoti nematambudziko hatina kuonana bvaida. Mukoma wakedu wakasara takazara chizokurukura todi newana. Mukoma wacho akati nemanyaya iripo through makotsi aimboitika handiti kana mukoma nayo aitomboita ane mapisodi anga ari nawo ekuvhiringidza mukadzi newana. Saka kuti titendewo newana hazvidini hazvikwanisi. Tataure zvakanaka tobva tasara yanga yaSunday Monday chipiri zvikoro zvakavhurwa musi wa14 15 ana vanoenda kuchikoro. So wa15 vandaenda kuchikoro kwewana vana vana 3 vakomana 2 ECDB grade 5 nemusikana ari form 4 vandaenda kuchikoro kwewana. Ndasvika kwangu nezvikwedeto hazviripo handabva nezvikwedeto zvewana wangu wadoko wabva ndatora matransfer avo because mukoma avo wakati wana hatikwanisi tichengete because munhu ikori nezvaaita hakwanisi kugara newana. Zvakanaka ndatora matransfer wana mumwe wacho ndatomubvatiranzwa pachikoro pazongoro vatabhatira school fees mumwe vatamisa pamuchinguri vatabhatira school fees. Musikana ari form 4 tikati semunhu ari kumaprojects kuti chambvise pachikoro hapachadini hapachaiti vatabhatira school fees nemari yazanga ikobva ndapedza ndobva ndauya dzarwazoni Wednesday ndapedza ndatopedza ndauya Thursday
takutoita kubasa kwangu ndo vakafonyewo naiti mistress pachikoro paya paya muripi ndandiriyo ndakamutaurira ndikati dzokai kuno azvinomira zvakanaka orit ndo vakabvaita vanosvika ndakasvika vakangozi mwana adora orit vandaenda vandaona mwana anga kuchipatara pazimunya clinic akaiswa drip pandakasvika mwana haana akasati ataura kamwana pandakasvika vandataura naye mutseve zake nati chini mwana wabva atsanangura zvakatsanangura chii chamboitika akati mukoma wauya mwana wabanguru wauya kwandiri mukoma wauya sakati mukoma auya ati hazi ibva kwaurugara uchaurayiwa uya kupi uya kumba saka inini paanditaura ndavandazopera sema pandatodino ndadona ndo vandafonera kwasha kana tiine chekutaura hatikwanisire kudini kuti titaure sevanhu pane kuti mutume mwana kuchikoro une zvakudini aikuchikoro kumwana vakati tichauya pese pabvana kuya then should that Thursday pandakaenda ikoko ndinomwe mukoma haasi panapa last week anga ari ganya saa tina kuita angaenda kotora death certificate basa death certificate renyu haribudi because padachi munhu uzanga akarombora padachi munhu obva atongona kwasha madi mawaitidini tigadzire mapepa emhuri yenyu kuitira vana because vana vacho vanofanira mabhenefiti munhu aishanda asadziidwandira kadi tigadzisa mapepa evana vana vadini vawane mabhenefits amai wavo vashandisa akati tichasvika then wakwasha wakazouya musi wa 25 May paasvika dei bye bye kwasha pawasvika pamba haureka tounganidzana unana baba wakomana wabva wasvika wakomana mauya matiri basi hatina chakuda kutaura tauya kotora vana venyu basi maya kotora vana venyu hatinawo ere chimwe kana zviviri zvekudini zvekutaura kubva pakafa mwana hangazi yedu isusu hatina kuona kuya takataura nemi makuti maya kotora vana venyu ndo zvakazvomafambiro here akati vana baba wati endei mutore vana asi kwamauya kuna ananiwo futi kuna ana baba ndo patakashorana nevakomana vangari uyu neuyu takatadza kuwirirana shuwa vakabva vakaenda kubva ipapo musi wefriday ndo pakazoya vanhu vachiti isusu tine vana vanhu baba handitika vanhu vaya vachiti vandotora mwana wavo mushure mekunge avo vati vanagarai navo obva vazoita dariro obva kuti takuda kutora vana venyu vaitambudzwa natina vana tinawo pane chinobuda mangwana pawana vanhu hatisi kuchiziva okuchi mwana zuro ndakafanira by 20 minutes past 6 manheru nditoenda kuperodaikazi manya mutoni mwana adona iye mwana kusokotora muhospital akadonha mutoni saka tatoti mutibatsiwo tiyanaye nevanhu tione toita sei nemhuri yavo. Okay, saka inyaya yecustody yevana mai paka nababa vanga vachikuwirirana vana vanga vasikuwirirana baba asi vanga vachigara pamwe chete vanga vasikachata vese vanga vasingagara vese vanhu ava vane mapepa avanga vakaitirana vakamboita first peace order ikaexpire waita another peace order yanga iri active yelast year ndo mapepa zvaava vari vawana. angachigara nevana ndea vana vaigare nehazadzi yavo then why akuda custody yevana munhavo but munhu arikupenya ngasikati custody yevana then sungaima sungaizvi Ya daura zvinozika indotwawo kismon site
Ndimurume wabhuti akaroora patore nabhuti hatina kumbosiyana. Handina hangu zvekutaura zvakawanda, ndichikuchema mukadzi wangu, so handikwanisi kutsanangura zvakawanda tindeneka hama dzangu vese tese vasitondenzwisisawo pafungira angu chemaone nekuti idaiwo saka nyaya ndikudaro ndandikutaura nechokwadi because apa we're not talking about your life, we're talking about life yewana. Do you need to take? It's not your life kana yabuild, it's about life yewana. Ndiye atunganidza munhu. Iwe unokwanisa kumwa mutombo ukarara musango ukaita sei ukaata udii, no one cares. But pari kurara wana nechiri kudya wana ndo pane chii vanondochengeta. No, kana wakatadza kuwachengeta mai wacho achiri mupenyu unopata kuzotanga kuwachengeta hawo. Handizivi hangu kuti tinozvitora sei tese, but vanonge ndindochengeta bhozi raingowachengeta vese. Izwai kwavo iyi nyaya ndeyecustody. Pamurugara imimi pamurugara imimi mukadzi akafa achigara muchigara mese taifira tese mairoja kwaitoroja kwacho kokoko mari yemaroja yaitogara ati maigara taitogara tese mairoja mese taitoroja tese. saka idzi peace order dzese ndedzei family issues alright something very simple. Iwe une musha musha wako ndepi pamaranga same mukadzi wako asina mudzi pamaranga handizoziva wangu chiwanu ndiwo igara nezi mai yako mupenyu mbuya wako mupenyu hakuna mbuya atambofamba kuti kana mukadzi wamukoma kana wamba mukoma yangu kuti mudiki muchiwanu handizoziva. izvazvo ndoda ndikubatsira. It's very clear. Mukadzi kana arorwa akafa anoigwa kumusha kwemurume wakaroorwa. Saka ndiswa ndikubvunza kuti sei mukadzi wako iyo asina kuigwa kwamaranga akaenda kuigwa kumusha kwake kwakafa. Sorry mambo ndoke ndataura ndikati hangu muchiwanu handizoziva hangu kuti ichachisi chiwanu common sense. Sei iwe wakabvumira kuti mukadzi wako aende kuigwa kumusha kwake asina kunoigwa kumusha kwako. hapana zvandakwanisa kuita mambo. Aiwa, kusati wakwanisa mukadzi wako waigara mukadzi wako iwe unese kana uchiuya pamariroka zvakafanana nepamuchato. Vanhu kana vachida kuita any decision pamuchato vanouya pauri muridzi wemuchato. Saka pakafa mwiri wewe, pakafa mukadzi wako, muridzi werufu ndiwe. Saka munhu wese was supposed to come to you for any inquiry. mapizi kuzombanyarwa ndo ndezvara iwe ngoni ndoke ndati mambo muchiwanu paya tinopota tozoregererana hedu muchiwanu chedu. Hatida kuwesera nguva nezvinhu zvisina basa. Kana mubereki afa handiti paine wana handiti waripo. Munhu anoteka custody yewana is the surviving spouse. And kana ari mukadzi wafa murume ndiye anosara nechii anochengeta wana. Asi kana ari murume wafa mukadzi ndiye anosara nechii newana. And zvakafanana nekuti kana marambana nemukadzi kana ukarambana nemukadzi mwana wese ari under the age of 18 aramba ari custody yani yamukadzi kusvika chii 18 nyangwe yo baba wacho uri chii uri.
asi tiri panyaya custody futi uriko futi mutemo wekuti ivi nyangwe baba uri wasara uri mupenyu mai afa chinotariswa futi ichi suitability kuti baba yeyu zvasara akadai anokwanisa here kuchengeta wana waasara nawo. Zvikaoneka zviri kuti baba yes ndi baba uripo asara ane maruda ekuchengeta wana wake, asi iye pachezvake kuti agare nekuchengeta wana haazvikwanisi, hana nguva yacho kuti akwanise kuchengeta wana haana. Wana iyo custody yewana inobviswa pauri yoiswa papa. Kuti chiri important upenyu hwechi because already panapa dai kuruzi ndiri uri kucivil court zvatotaurwa panapa kane zveutaura zvatondiratidza kuti you are incapable vaita zvekutoenda kotorwa kuongorora because chiona kuti one wana wako wauri kuti waibhadharira zvese uchita zvese wana tezvana ndoaenda kubhadhara zvikwereti zvechikoro nechii zvese ndowatransfer wana ndowarugara newana ndowabhadhara wana maschool fees. Uyu arwara ari kuchipatara ndofutara kuenda kudii ndoautofonerwa mwana adonha mwana azodai. And iwo zvinoratidza attitude yekuti you don't care. You don't care. Saka ini ndikuti for this case wana ngawakoramba uri kuti kwavari asi une access kuwana, asi dare rino harina zvandototaura izvo. Ini ndingozvitira kuti tibatsire wana for now kuti wana wagara vari safe. Chiendai through the correct process civil court nenyaya yecustody yewana, then you present macircumstances aripo right now ari kuita kuti wana wangu wari kuonekwa wari kuti kwawana vatezvana wasingaonekwa wari kuna baba wacho. Then kana yati wana wopiwa unodini unopiwa, asi for now wakwanisa wana nemamiriro akaita chii. Dombozera something custody yewana from a social work iwewe ndiwe muridzi wewana, wana ndiwe government. Suitability yako iwewe kuchengeta wana vakangoona usiri suitable vanotoisa assessment neunotarisa unoda kuendesa vana iwewe unotarisa iwewe neunhu hwako necharacter yako kuti are you best placed to look after the children. Kana usiri utonelake kuti kune vanatezva vari kunotora vana unotovanyimwa wako vanototsvagirwa vanonzi mafoster parents. Iwe uriko if they find that you are not capable, probation officers ndobasa ravo vanotorona vabereki vatoriko vanokwana vanochengeteswa vana kunana magadziro kainofe woman anochengeta vana vanopene social welfare. Suitability yembereki yashaikwa mwana upuwani amazaramba dziso anotesanonesi anototorwa nehurumende opuwa munhu anochengeta achipuwa mari inozi maintenance. You can pay maintenance for those children usinawo. Saka a parent has to be very responsible so that he takes care of the children. Because kana tikaona kuti vana vari at risk vari mumaoko makoka uchiona paunoenda kukoti kuti suitability yako can be challenged by your in-laws kuti vana they are not best placed vari mumaoko mako iwe. You have to prove to them that you are capable. In terms of time une nguva nawo vane chilota yakanaka vari kuenda kuchikoro vari kupfeka health yakanaka. Are you able to look after them? To meet their needs? Yes, you are the biological father, but are you capable? Vanatori vanotokuchengetera vana vako and you are coming to court uda kuvaisa pai waneo. It's not about issue kuti wana wangu wana wako are they safe? Yes. Ivisa vana mona maronda haiite papeka tiri kubottom yako nemashinyero ako kaenda wakadaiso kukoti. They will not give you those children. Unotoshora darina kukoti akuiwa wakapeka zvakapeka kuminyira juzi mutireku. Let's be serious about children. Vana, let's be careful about children. Tisamutame nenyete vana. Imimi wakomana basi reimunhu ndimama dzakanditi vanatora vazotora vana vavo vazukuru vavo ende maivanga mutotenda kuti mune vana tezvara nodi varikeni muda kuti vana vagare nani nemunhu anogara navana paipo munhu vana neati primary
musafamba nebeenzani zvikazikasotikwenda kuna maiguruka the court can allow that wotoprova kuti father figure aripo mother figure aripo handiti kwete kuti ndini baba wacho zvinotipe izvo safety yewana ndio inotariswa nemunhu wese pachinotangira pachona panotangira kuti wadaidzwa kumaudare kuziva kudare uchazvikurapa woenda kuiswa jema kuti uye kudare zvokuita kuti wakwamana waruzwa nyaya yemumwe waruta iwo wakavharirwa kuseri iwo zvoenda kuvhurwa kana wana wazoziya unotobva kuovhurirwa kuseri kwaangaruziva angakakirwa kwatera akakirwa kudare unodonake ayo yewana ngatite custody yewana tuti kana if you are challenging this enda kucivil court civil court ndio ichakupawana kana kunyima wana but asine ndichandiri kutaurira dai ndandiri neiwewe taifara kutochengeta wana chitsvaga mapeni ako rusero urutsvaga kwauri uendesa kunana maweekends uenda kwaona wana wana wako uenda kuwaona nguva yaoda kuwaona asi look after vasakukangana uita access kupi kwawana wana vanofana kutanga kuona kuti zveshuwa baba tinai baba anodzida mabhuku akaendeza here temiri ngoma makaendeza here mabhuku temu zvayavhura majuzi makaendeza here kwese kuright handizobvunza kuri right ba makaendeza here mabhuku temu yavhura ke majuzi makaendesa here maroja natsana uri kutora maroja kumbako washandisa akamona ndaendetoa ndosikakati nyaya iyi ngaende kupi ende unoziva kuti chii paine wana wari under age of 18 you are not allowed to sell that house unozoiapauzita mutemo as long as paine wana wari under age of 18 you are not allowed to sell that house taurana ini nyaya dzekudzi kuti mari bhadharo remarodi yako imari yewana imari but ukatoenda kutotaura kukoti kuti kumarodi ari kubvisa $220 pamwedzi mari iyoyo iri kudhivaidwa pakati pako newana then kuri kugara wana they get the share yewana upkeep yewana iwe unotoraona kuti utore mari yemaroja zvakasiyana. Those are two issues. Zisiri related ba. Zisirizo. Autenge mabhuku because kuna mari yemaroja. Unokuendesa mabhuku kuona mani. Kutongonyaradzana chete. Ndewe nyingizana kubasa. Mai mumirwa muruda kuti botaure. Amsoro changani. Tausai. Nini nginozi naitole ndini mai wa beauty. Mpasha wangu. Asi pane chinomuti giringe mwana. Chinodoti chigadziriswe pachiwani mwana uyu. Asi wana njenga. Mukamona asina kumwa ari boa mumufungiri ndo zvanita kwashonga. Zvekuti kune maroja ari kutipa mare kudini hakusati kwaita mare munhu wakanga maroja ari kwakati takabhadhara mare in advance tichipa munhu ichienda kubotswana. Mare iri kuita wana kuchikoro nei ndini ndekida kudzangu ini. Badhara mare badhara na school fees. Naturi. Ndini kabhadhara mare yese. Nyato pase kuna sekuru. Endaine wana. Tenga mainform pane zvese mukasvika mwana ari pa future stars yako munoti ndi baba wacho wakatenga hana kana sendi. Mukana blessed uri pachikoro pazongora. Hana kana sendi zvese ndini ndakatenga. Kuna ngati mabhuku zvese ndini. Hakuna mare maroja tiyawe. Ende mare maroja tunonyaso zeti imba imbori yani. Tisataba munhu. Atibudisira mapepa ngoti wakambopisa mapepa. Akapisana dzimwe hembe, akapisana mama mwana. Ndatenda amushanga. Anyway, ngatinde tuite zitataura kuti civil court. In this case, you said you was asi chaduti batsire munhu. Kana uda rehabilitation, uenda batsire munhu, uenda because I can foresee an issue yekuti anokwanisa kufana madrugs kana kuti nedoro. Batsire. You this guy. Chimperekeza kuona vana. Kuti kwenda kubawa. Ngaatomumire zvedoro nechingamire atanga ngaadzoke back to his senses.
Because right now ukaona behavior yake, ukaona munhu wakuzi ukamwa wachinja, kana usina kumwa uri munhu right, asi kana wamwa chiri chipoto zvochisiya do. Amataura tazvizwa asi tokumbira kubatsirwa panyaya ishu. Tine mwana uyu uri panapa uri kufonewa tirikufonewa achidonha dzimwe nguva uchazodonha pasina munhu obva angonyara akadaro obva atadzimuka. Hatizoite kuti dambudziko nemunhu iyeyu unonga ari kudai tobatsirikawo sei panyaya iyoyi. 16 years. 16 years. But then issue iripo manje ndekuti kana aine 16 years dambudziko nderekuti kana ari kudonha handiti angamataura kuti last time akadonha because akaudzwa chii audzwa kuti handiti it can be a biological condition. Anokwanisa kunge aine hati yake nemapressures iwaya. Yes, inokwanisa kunge zvisitodi ndoda kubautinisangu changu. Mwana wakusukutanga kudonha, mwana wato autokwanisa kudzidzwa, akatongodaidzwa nacho futi kuchikoro ari kutanga mro akabuda dhimoni rakanetsa mwana maisha akadaidzwa ane nguva mwana wechidonha, kusi kuti kushokeka ngekufa kwamai ake. No, ritori problem iri mufamily yechiwana kufamily kwatorereka kuti zviri hatimbozivi kuti zviri papya zvinotsvakiridza. saka chibatsira naye kuti muite sei batsirai mwana kuti mutsvage safe. Asi right now I'm also concerned nesafety yemwana, but kana iri issue yekuti mwana akaregister kwari kunyorera nechi, it can be a challenge. But denda ndirini ndeti kana zvaita kuti mwana aite sei aenda ati kuchikora chibva achiuya kuna vamwe wake achienda kuchikora, zvinokwanisa kubatsira kuti aite sei mumondi ndokona zvekufamba sei, rather than kuti muna munhu kuti gara nani nababa iyeyo. Mwana haasi kugara nababa. Baba kutaura chokwadika uyu pawazoiva vachitaura wakonzeni yavo kudai dai takati tikati mukasha munogona kuchengeta mwana akati handiona plan ndambiri. The issue yemwana iyeyu, mwana uyu akamborepwa, baba wacho akatonyora list yekuda mari muri kuona. Saka takatoti unogona kuchengeta mwana kuti mwana 16 years abatwa nemukomana kuti mari yangu ngaunze mari yangu yedamage ozotonochengeta mwana. Saka ndoti mwana ndopakareza konzeni chete pekuti wakatomboka akutonyora malist ekuti imwe mari yacho akatotambira akatoshandisa yonhongoro yako musoro kuti panyaya yedu ngatigadzirisana. Mazvona saka haisi ngonyaya kuti tirisorana toti kuda kuti tibatsirane tigadzirisane so that patinosangana mwana izvozvi tinogara naye uku then pamasundays anoenda pane medhema wakazoti ndokwanisa kugara naye pachikoro then maweekends ndinongachiya kunga. I think that's a better arrangement. But still kana atogara traumatic out of counseling. Yes, she is to come akamuripa akaita sei. Was this case reported? Ndinoda kupindurawo ipo pa. Kanyaya maisha akanditaurira akati mai mwana harepwa zviya baba acho adaidzwa akati ndipe $200 akapuwa $50 pakapuwa $50 ndopaka zatopwanyika imba bajanywa ana uzogara futi ese vanhu ndo vakatanga nyaya dzese akanditaurira nini maisha mai ndo zvadini zvaitika kunoti akasumuka akaenda kwadhokota namai yacho baba achatozviziva kuti mwana akazoenda kwadhokota akazoenda nyaya yekutaura yekurepa kwemwana iyi makamboidzwa nezvayo ya ichokwadi mukaitei pavakazwa kuti mwana ari before pane zvakatanga zvaitika. Pana tete vedu vanonzi tete wakauya kumba uko and then kubva tuma mamoni akaitsinzira hapa wakatouya wakatowanda ndati nyaya yerepi akarepa tete amene dzakangotambika izo handisi kunzwisisa iyo chaukazwa kuti mwana arepa ndakaenda wakaenda but tete ndoonondidzimbira kuti ibva akarepa mwana nomuziya ndomuziya akatosungwa akasungwa ari tokomita izvizvi
tete ndo akazotongondidzinga ipapo ndikati chindipei madzima bhazi ndatiri kumunda nditema munda uku Akareba mwana ndiye, mwana akareba ndiye. Tindini kuti wadesitare munhu weshe nantorisi nacho ndakata ishe zvitauro Ko mwana chari kusunga. Munhu akakurepa uchimuziya. Muzamese pakamera boss. Anani? Tairo nani? Anogara kuti? Asakasungwa. Wakaenda kukoti? Iwe wakaenda kukoti? Wakabatsirwa nani kusvika ufe handii? Izvo zvari kujeri. Right. This one I think is under control. Chienda muite sit down zvandataura. Muenda usimbokoti. Asi still nyaya yemwana yekugara yekuita sei condition yekudona ngaende for counseling handiti itrauma munokwanisa kuenda kunaye kutrauma center uonooneka kuti zvakamira sei because issue iyoyo kubva pakatoitika zvinhu izvo hazvibudi mupfungwa hazvibudi zvinoramba zvichimboazvitaya kuti zvizoona panguva yemwana anowenga munhu anonzi murume kana murume kuuya pasaidi naye so anobva atozwa ndio trauma hiyo. Saka chaikuti atariswe zvizoonekwa zvakamira sei asi panyaya yecustody enda usibokoti get this case sorted wananga ugare kwauri. Saka aita seiwo ana madhenzi edu tofana takana tobva usiku kuti totoona kuisiwa zvatoprocesswa izvozvi death certificate death certificate handingaenda munhu akafanana senemudai pawakaenda padhisi akati hanzi tazi munhu anga akazi pabheri oda akanyorwa kunzi akaroorwa saka paridiwa musaidzi wacho kuti adini anga aripo ndiye asi kubatika kuti kufanana kana ana panguro uripo yei endaenda natezvanaka munotore death certificate mukadzi wanaisa nemabhebhi wana nemabhebhi right endemo mutore arikugara apa arikugara chaipo chaipo izvizvi zvika tinganyimba nekuti pazvatosvikapo tichidawo mutera uko kupurazi kwana mukoma komako kwachigodza ndokwamabva nhasi mukoma hatinomutorawo purazi namunhu munhu tatera unakamvura tatoti panapa tiuedza unotsvaga kuti bate mukoma wawo nhamba dzadini dzaramba kuita titori papo vandafunda wana mukoma uri masvingo kasi iwe murudimi makamira pavanati kudare pamutasa papana kuti wazi uri kudestiny kumaroja uri tochaya vanhu izvozvi unetsana nevanhu pamba mazvona kata kandafonera vanhu vari kuti katini banati mamboonei kati tamuona asi tabovhiriza panapa wadini wabva waenda pamashops vatatuma munhu kati enda kutsvagire mashops acho unoti achiripo here vaza vasvika achiti ndikutsvagawo dhora asi hapana dini wamupa tikati saka tomuona papo tikasi apane kumba kwabaminwawo mukadzi wapapa umwe mudoko ndokwazozi mukafamba so mukasvika federation ndokwamunodini munokwanisa kuona ndokwanenge ari ndosvika tasvika atoti papo akarara panze ndokwatasvika tikamtora arinomutora pachikorero pamuza zvokuti ati arimbodzana namukoma hatizivi but isusu fonawo munhu yatinomutora kwamukoma uregerera munhu atisuregerera munhu manje tibatsirana death certificate tese kubuda because zvimwe zvinhu zvakawanda akazvibuda kana death certificate death certificate utodiwa zvimwe zvinhu zvoda kuti tese zvifana saka imi manje mazikaita pamwe manje endai motore death certificate kwadisi imi mendai momutore imi muchiita kuti make sure muzoti anenge ari kusvika manje apeti munomupika ivo manje makusei momutora death certificate panzvimbo ndikubetserei about zvitamwana ukaenda naye kuchipatara ari mucondition yanenge ari anopiwa diagnosis yehysteria
chiti history yakatengecherwa kuti kana mwana aine previous history yetrauma trauma that maybe pane zvakamboitika muupenyu hwake zviri kumuafecta psychologically pfungwa dzake hazvisi kumuitira zvakanaka anoita excessive anger or depression no stress unongona mwana adini acollapse zvokuti chipata tochiva kuti chii chiri kuitika mumwana wake toita maresuscitation ese tomutadza pana azongotanga nongoti fine saka anonge ane depressive psychosis anonge affectika psychologically anonge ane excessive anger depression inozoziya stress saka anoita maepisodes echi yekudonha chicollapse chicollapse that is kana history yetrauma pane zvakamboitika behind before zviri kumaafecta psychologically sina kukanzelewa zvinhu zvakadii saka ndosaka mambati she needs counseling saka mupedza nganga dzese zvichidii zvichirwa mari but maybe pane unsolved issue iripo inoti mwana yaanisa kukanzeliwa akarwanya zvakanaka condition yake inonzi history anozoziva kugula kana kudini but I think ndo zvindikasongobetsera medical dare rine zvese madhokota masoja yawani saka that's the help from the medical side matotaurwa zvokuti zvekuita handi let's follow that tibatsire handi next